suggested people. Ini ni cuma borak Sylvian dia. Kita when I say singular. Anyway, ladies and gentlemen, everybody say hi, Kobo. Thank you very much. Ndinopa kutenda kukuru nemiwe babazi nekugamuchira tichisvika kuti naimwe tine shango yonzai kubo munoziva chinhu chitsva kana chichiuya muvanhu chinonetsa kuchitambira nokuti unenge usinganyatsogutsikana nacho kuti chinaiti unoita mibvunzo asi babazi haina kukahadzika nazvo yaangoti aiwa ngatizviitei tione kuti zvinofamba sei saka ndinopa kutenda kukuru chaizvo nekutitambira zvakanaka nokutigamuchira kuti tikwanise kupinda mugwara rimwe chete rekufamba nehaikobo haikobo kutanga kwacho kune vakanga vazvarwa I think vanoziva kuti kune inenzi haikobo aha haikobo haikobo aha ndopakabva pfungwa yekuti tive neshango inoita kuti iwe ukwanise kuita haikobo vanoziva rwiyo runonzi bvongo dzamoto ndo rwiyo rwakatangisa haikobo ndichiri kuyeuka gore iroro tichiri kuti chimusoro wanyana chimusoro chimusoro mayaya musoro haikobo haikobo chero shangu yawasarudza haikobo haikumanikidze kuita zvausiri kuda as long as watenge iri saizi yako kwazotora saizi isiri yako kwangotorawo saizi yako its a very comfortable shoe ende yakagadzirwawo neganda chairo chairo rakapfama redu remuno muzimbabwe ende inhau yekuti babas netuku music negreen tag yakatigadzirira bhutsu tinoda kuedza kuti titi isu sevanhu vatema vemuno muzimbabwe tinozvigona we can do it tinozviita ende kana tazviita tazvigona tinofanira kuzvitsigira futi kuti izvi ndezvedu ngatimboitiwo zvedu toona zvedu kuti tazvikwanisiri kuzvibudisa kunze as charity begins at home iyesu tiri muno ngatisapotei toona kuti zvinhu zvafamba sei mangwana zvinongodadisa imi nevacho zvakare nokuti tinenge tava kuti haikobo ndeyekwedu handiti sandopa kutenda usingakanganwe kutenda gretek ndo vakamhanya mhanya tichikangazhana tichinetsana kuti stera yebhutsu ive haikobo isangova bhutsu inofanira kunge iri haikobo saka ndinokutenda gretek nekukwanisa kuburitsa haikobo ive vanaka ndotendawo imi mhuri yezimbabwe chitsva ichi asi mukatsigira imimi tine kwatinoenda mukasatsigira hakuna kwatinoenda tinongonzi haa vanhu maboya vakundikana asi kuti zvifambe kunge yesu vacho vanhu mhuri yezimbabwe tatsigira tatenga shangu yacho taisapota muzvitoro zvanga zvitaurwa panapa I think tinoita zvakanaka ini ndozotendawo mudzimai wangu nokuti shangu idzi padzaiuya ndikapuwa ne ndingatisaya ndikanoti kona idi vadvisiunzi shanga inangita point
Into dzokera kune grenade aya umana busi yakanyaita point. Ndiri kavani kazvabva kwandiri. So, D, thank you very much for supporting this initiative. Ndokuti murongozi kana usina mudzima anotsigira hapana chinofa muzvomudza ashamwe. Saka, thank you very much for supporting. Thank you very much for coming tonight. Supporter, this is for you. Haikobo is for everyone. I see I'm too good. That's it now.